munhu akambofeka ma election results ozoyaka kubatira degree. Aiwa ungari believer degree ro azvipere mushe pano pa pane mashuka nomuda itogwa pano pana osalosi ziva atona kuti aiwa anyazo kubuda akazvimirira oga akati aiwa mukomana wanzi Dixton Nduna jeje vakomana muri anyazo kumunzwisisa here aiwa zvipinda mashuka nomuda nyogo pano pa aiwa ndopa ndoti ba subscribe or like or on the bell icon tipina pa ino pake osalosi ziva anoposta Dixton Nduna wamuri kuona uyu aka ripeka gown aka anyasi kukepiwa aka bata nguwani yake aone degree rake achizviita anzi congratulations to me today use it low class of 2024 vakomana pari kupisa osalosiziva anopindura nyora achiti in 2018 this one faked election results and became a bogus MP. Now he has gone to use it to get a fake law degree. Zanupiwa bogus leaders without merit. Aiwa anyasi kushamisika akati wakwana munhu akambokwanisa kumbochinja mavhosi enyika akakwanisa kubvisa zvanga zvaiswa nevanhu for the national interest zvake uku kutadza nei achiapa namba achimuti aiwa iriri degree rake iri rikaira anamboridzidzira iri haangonoripiwa nevakomana kunzi angowane law degree but pasina kana zvinozikamwa mashoko atokana osalosiziva muri kuona ayo ari kubuda papascreen ava muri kuona a osalosiziva ari kachidismissa degree aiwa ra Dixon Nduna achiti vakomana uyu munhu ikoyu tongana chisangana naye hapana kana degree rakambopasa mashoko ari kubuda pano vachimbotidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro wemashoko avo ari kuya chidismissa aiwa mashoko ake pina comment section medu musanganosubscribe or like turn on the bell icon.